Aiwa akubatsira ndo kubatsirayo. Ende mwana totomubatsira kuti chokwadi chibude pachena. Zvinhu zvingojeka zviripo. Nyangwe vatiza azvitikwanise kutaura chokwadi. Chokwadi tinotongochitaura. Atina basa nazvo kuti vatiza vavepo. Kusavape kwawo azvide kuti chokwadi chinotaudza kubuda. Alright. Asi ivo atiti avanyatsoziva sevanhukadzi mukwani mini vaidi vaiudzana. Nevane zvimwe zvavaionawo zvaitaurikawo nyange taida kuedza kuita in-house asi vavakidzani vaidi futi vaiona. Saka paya ndakati nyaya inonetsa yaya haide kuti ringobatirwa padumbu inotoita mbichana sepa tata kuti yakupera nekuti nyaya yedu ino painotyisa kuti isusu titaure tega. Sisangu angorwara ngofizuka kungora kusora akarara inda kumvunza shikwa sisi mwanza mirengo yaisuta zvakanaka mirengo yaisuta zvakanaka ndoda kuti muna pamiri here mizvikanzi ndinapo ndifane zvitaurike muningina wangu tsenga mukano twadapedza zvizuva ndo varangwa vachingopina umwe wangu ndopa wakazotaura zveshuwa pamiri ndinapo pakutobudikira kapo takutopaona pamiri ndinapo muningina sisi zvikanzi ndine nhumbu yacho ndiani asi ndinotenda Mwari rimwe zuva richasvika chiedza chichapenya nzira ichawanikwa mwana achaziva kwanobva uye maronda emoyo achapora. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1 atiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete nakatikomberedza. So tadzoka zvakare nacho chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. Tinotenda nekuramba muchipa rutsigiro misi nenguva pachirongwa chino uye zvakare tiri kuramba tichikurudzira kune avo vari kutsvaga hama dzavo kuti sunungukai kutibata uye zvakare sunungukai kuteerera chirongwa chino nekuda kwekuti munogona kusangana nehama yako ichitokutsvaga. Kana muchidawo kutsvaga hama dzenyu makasunungukawo kutibata pano pa Teachkach MTV. Ndogara ndichitaura kuti chirongwa chedu hachibhadhariswi pachena, munouya tobatsirana zvichida pamwe Mwari anogona kupindira mumwe musi ukaona hama yako. Right, nhasi tadzoka zvakare nenyaya yedu yamaiki. Ndofunga ndakamboita hurukuro nasekuru, nhasi ndadzoka zvakare tinani tina mainini pamwe chete nasekuru. Toda kuti timbonzwa isisu kuti nyaya iyi yakamira sei, zvopera zvakadaro here, toita sei, matanho api mamwe atingatore kubva nhasi tichienda kumberi. Tinokutendai, chirega tipinde munyaya yedu zvizere. Mainini makadi? Makadiwo. Tinofara yedu kuri sei kuno? Kuno kuri right. Anditika. Aiwa, kwakanaka. Sekuru zviri sei? Aiwa, tiri nani yedu muzukuru. Anditika. Aiwa, kwakadi kwabvoko. Aiwa, tiri kungokwira nekudzika, kukwira nekudzika. Aiwa, tisosvo nhasi wafamba wega maiki hauna. Right. Sekuru nyaya yatati tidzoke paya takambotaura mukati zvinge zvakakosha kuti timbotaure nani futi nehanzvadzi yangu iyi nehanzvadzi yenyu tinzwe kuti tinokwanisa here kubatsirika kana kuti zvakamira sei. So tisati taenda kumberi, ndaida kuti ndinzwe kuti mukanya wadiki makazombowabata here na iwo Mike? Kubva ipo paya handisati ndabatana navo, tiri kuedza kufonedza ava vasi kudaira wafonera vasi kudini asi ndakatozosiyawo shoko sekutara kwavanga waita paya patakagumira ndichibva ndanoona hanzvadzi yangu diki ndichiita kuti iwe tsvaga Mike uvataure kuti zvavaida zviya zvavayepo kuti Mike ada kuya kuzoripa. Iyo munin'ina wangu uyu ndakaedza kunomutarisa kumba kwake unongosvika chingonzi abuda azodai ndamboenda kumabhawa ndamutsvaga haasi kuwanika. Saka asi tiri mushishi kuti timuwane tione pekutangira
tinzwe kuti kana varambisisa kuti havasi kuuya tenge taane anza ini hanzvadzi yangu ichatitaurira kuti tokondinya here todide here kuti tisanonokea kuti zvinhu zvitifambire zvakanaka. Aiwa, ndinotenda sekuru, aiwa maita basa nekutinzwawo. Right mama, nyaya yedu ndakambouya ndichitaura nasekuru patakaita hurukuro nasekuru. Waitaura kuti patakasara paya ameno kuti zvakafamba sei, manzi makazombosara muchigara pasi. Isu patakasara takagara pasi semhuri tikati taure kuti tozvifambisa sei. Saka nyaya iripo apa ndeyekuti kugara pasi kwatakaita sisi vangu ava vakazotaura kuti inini zvinhu zvamaiki handichade kuripwa namaiki. Ndo zvatakapedzera kutaura navo sisi vangu, vakati inini zvinhu zvacho nyange maiki akanzi auya nazvo inini handichakwanisa kuzvitambira, handichazvide, ngaaregedze kuripa kwacho. Saka mushure meizvozvo takazozama kuti tivafonere sisi vangu nehanzvadzi yangu yetitauri. Mafoni avo havasi kuita. Saka kumba kwavo hatoriko. Saka takambozama kuvatsvaga tsvaga ndisi kutomboziva kuti vakaenda kupi. Vanenge vakatotizawo zvavo nyaya dzacho nokuti inini ndakazotaura kuti ndiri kuda kutotaura nyaya yacho pachena. Saka ndikuona kunge ndo zvavakazotiza kuti nyaya iyi inenge yada kubuda pachena. Yakuda kubuda pachena. Saka handisi kuziva kuti vari kupi, tichavatsvaga, tichavabata. Asi kuti pamba kuwapo vanenge varipo havasi vanenge vachingonzvenga nzvenga. Vari kutiza tisi kuvaona pamwe ndoya usiku achirara pamba usiku. Alright. Saka imimi mainini isisu tarisiro yedu yese taisa kwamuri. Ndimi munhu wataifungidzira kuti panyaya idzi munogona kutibatsira. Nekuti makazvitarisa imimi munoona kuti mukomana uya anosvika kupi achidaro? Aiwa, akubatsira ndotokubatsirayo. Ende mwana totomubatsira kuti chokwadi chibude pachena. Zvinhu zvingojeka zviripo. Nyangwe vatiza hazvitikwanise kutaura chokwadi. Chokwadi tinotongochitaura. Hatina basa nazvo kuti vatiza vavepo. Kusavape kwavo hazvide kuti chokwadi chinotaridza kubuda. Alright. Saka iwo mukanya wadiki chichavari kunyanya kuramwa apa, hanzi chiwari kuramwa chii apa iwo mukanya wadiki? Wari kubvira panyaya? Mukanya vari kubvira panyaya nokuti nyaya dzacho dzimwe dzacho varimo mukati. Ndivari kutoziva zvakatoitika ndisaka vari kutotisa. Imamo sikona kuti pese paipa taitaura vaingotaura vachitaka kurerekera vachida kusaidhirana naiye Diana uyu. Vachisaidhirana kuna iye Diana. Isusu inini vachida kuita zvinhu zviri opposite neni. Saka nyaya dzese dziri kwaari. Ndiani nyaya dzese iye hanzvadzi yangu Stenu. Alright. Saka pakaipa. Alright. Saka imi mainini mune nhoroondo here yekuti munogona kutiudzawo here kuti zvakambofamba sei kuti maiki enge aripo kubva iri nhumbu kusvika pari nhasi? Munogona here kuti tsanangudzira ameno sekuru ndikushaisha here kutaura ameno kuti aiwa ndizvozvo nekuti sekutaura kwatakamboita paya ivo vanoziva nekuti sevanhukadzi vaitaurirana. Saka sekutaura kwatakaita kuti takambogara pasi taona uyu munhu ane pamiviriwo vachitaura kudaro, tikaunge tafunga zvitange tafunga kuti tiite zvekuti pabviswe. Saka hasina kuzobuda sei saizvozvo taizviita semhuri. Saka uyu akabva azobvawo ndobva aenda kuSouth Africa kwakusodzoka atoni nemwana. Asi ivo atiti havanyatsoziva sevanhukadzi mukuva neminga vaidi vaiudzana ende vane zvimwe zvavaionawo zvaitaurikawo nyange taida kuedza kuita in-house asi vavakidzani vaidi futi vaiona. Saka paya ndakati nyaya inonetsa yaya haide kuti ringobatirwa padumbu inotoita mbichana. Saka tata kuti yakupera nekuti nyaya yedu ino painotyisa kuti isusu titaure tega. Amene hanzvadzi kana achikwanisa kutaura kuti anogona kuburitsana maburitsira api tichangonzwa. Nai mainini chimbochi munogona here kumbonditsanangudzirawo nhoroondo yacho kana kutongotiudzawo isisu kuti zvakamira sei? Nhasi pana pamaika hapo but mukandiudza inini handizivi kuti zvinenge zvichiita here kuti ndimuudza maiki kana kuti zvakamira sei. Ini ndokwanisa kutaura nhoroondo zvakaitika nokuti isusu panga tiri kumusha uko sisi vangu inini nyaya iripo ndeyekuti sisi vangu nehanzvadzi yangu vanga vasingasiyani naSteven.
vanga vasingasiyani pavanenge vari vese zvadzikomana hanzvadzisikana chimboti kuwirirana kwehanzvadzi nehanzvadzi sezvo ini ndiri mudiki ndichingozvionawo ndichingoti pamwe kungowiriranawo asi mukufamba munharaunda uchingonzwa kuti hanzvadzi yenyu imawira anoita nasisi vake hanzvadzi yenyu imawira anoita nasisi vake tangoti pamwe kuita sei kungowiriranawo. Neumwe musi ini ndakati ndichibva kupi kugadheni ndiva ndatosvika mumba ndichingovhura dhoo ndiva ndatoona hanzvadzi yangu yakarara, sisi wangu akarara pachifuva pahanzvadzi yangu sisi Diana wakarara pachifuva chaSteven ndiva ndangoti ndiva ndatodzoka ndabuda panze ndabuda panze kudaro zvinhu zvakandinetsa kuti zvinhu izvi ndizvo zvandiriwo ndaona zveshuwa here kanti handinanyatsa kuona asi ndikati asi ndizvo ndanyarara kagara pasina zvizuva mwana wangu ari kubvawo chikoro obva upinda nekugadheni achiti gendo chikoro hangu nzimbe kupi kugadheni akutosvikira sekuru akarara namai guru obva uya kumba zvakanzi mama ndaona sekuru akarara namai guru achiita zvisina basa ndikati iwe nyarara zvinhu izvo zvazvitaurika zvakanzi chokwadi mama ndozvandaona saka ini ndakabva ndabatanidza nyaya yekutanga iye andikaona iyeyi ndiwo ndabatanidza nezvekureva mwana izvi ndakaona kuti nyaya iyi saka inyaya iri kutoitika zvemashuwa kaya makuna kaya plus nharaunda yese ingoti vanhu vanowirirana vanofambidzana hanzvadzi nehanzvadzi vanhu havasiyani chichi ndo ndazvitora zvese zviri zvitatu ndo ndazvibatanidza ndo ndatoona kuti pane zviri kutoitika asi zvaindinesa ndezvekuti zvingaite here kuti vanhu vangafambidzane hanzvadzi nehanzvadzi saka tagara sisi wangu angorwara angofizuka kusoro wakarara inda kumubvunza shikwa sisi kanza miri yangu haisita zvakanaka miri yangu haisita zvakanaka ndo ndatoti hamuna pamiri here zvikanzi ndinapo ndepane zvitaurike munin'ina wangotsenga mukano tokatapedza zvizuva ndo vanangwana vachingopina umwe wangu ndopa wakazotaura zveshuwa pamiri ndinapo pakutobudikira kapo takutopaona pamiri ndinapo munin'ina sisi zvikanzi ndine nhumbu yacho ndiyani ndiyahanzvadzi yedu Steven yasekuru ndikati hanzvadzi yedu here Steven mwana wamai vedu here kana ndikutaura Steven zvikanzi Steven hanzvadzi yedu ndikati uchizvona zvichiita zvikanzi sisi maini ndozvitoripo nasisi saka zvinhu zvakanditorera kurema kuti ndizvitambire zvo zvandiremera ndova ndatochedza hanzvadzi yangu mukuru ndikatoti hanzvadzi ndozvataurwa nani nasisi hanzvadzi yakati zvinhu zvakadaro izvo zvakazviona kupi zvakutaura ndikati chokwadi ndo zvavanditaurira saka sekuru wabva hanzvadzi yedu hombe obva anozvichedzawo mudiki wacho wobva vabvunzana kudaro tova tazoshedzana semhuri tova tagara pasi ende zveshuwa uyo akazotaura kuti chishuwa hanzvadzi Steven ndiye muridzi wenhumbu taona kudaro nhumbu yati kurei tova tagara futi pasi semhuri tova tataurana kuti nhumbu ngaibviswe nekuti maiki uyu achazoti chii kuna sekuru vake ende sekuru achazoti chii kuna maiki zvinhu zvinorema zvinhu zvinonetsa kutambira apa maingotaura ichiri nhumbu apa kuti ichiri nhumbu tichiri pamwe chete semhuri tichingotaurawo mumba medu tova tatounganidza mari yedu paye kuti itwe abortion sisi vedu ndopakabva tiza kubva enda kuSouth Africa obva anoti nyaya ari kuSouth Africa ndokuzodzoka kwaakaita atiwa namaiki ane 5 years ndiko kuya kwaakaita saka zvinhu zvinorema kuti tizvitambire kuti ndo zvakaita se ndo zvakaitika kana mwana wacho kuti unotanga uchimuti zvinhu zvinorema pakaipa ndo nyaya iripo. Hanzvadzi yangu yekutaurisa yakakepisi yo iye yaiti maiki kuripa chichi aiziva kuti zvinhu zvakaripwa nditi zvichangoya musha medu zvaya musha medu hakuna kwazvinozoenda nokuti iye akutonyatsozati baba maiki hakuna iye ndiye baba wamaiki ndisaka memwati ngaripe zvakazodai so mwana anozviona kupi iye achitambudzika izvo kungodona kwari kuitawo pamwe ndiyo nyaya yacho iri kumudonhedze makunakuna makunakuna nainaumira musha hazvina kutombomira zvakanaka saka ndiyo nyaya itoripo saka maiki anofanira kungoudzwa chokwadi zvake ndiyo nyaya iripo. Hanzvadzi yedu yeye ndiyakatora vana sisi vedu iva vaiDiana naSteven nobaba vanamai vamaiki ndiyo nyaya iripo. Nguvatiza nyange dai vangu vakagara apa ndaida kutongobudisa chokwadi nyange dai vangu varipo ndasingatombowachika ndaitongozvitaura ndo zvitoripo ndisaka vatiza nokuti ndipaipa ndakatozvitaura kuti ndikuzvibvondora pamukapedzera kuya paya saka nhasi ndakungoti geni zvibvondoro nyange wasipo zvinhu zvinonyadzisa dano ngazvingobuda pachena
Saka pawakazobva kuSouth Africa muchimbotaura kuti makamboigarira pasi nyaya iyi menge makuronga kuti muite sei iye Mike akazotouya atoo mwana? Mike akatozouya mwana twatagara pasi futi semburi kuti mwana tomutaurira sei kuti ndiwo baba wako awo. Saka zvinhu zvaitotiremerawo isu zvaitotinetsawo. Saka kuuya mukazoitawo imimi naMike zvinhu zvakatozotibatsira kuti nyaya itese ibude pachena. Nekuti zvinhu zvaitotiremerawo kuti tesei tikudze mwana. Iye wakuona kuti mai vangu aramba achindivharira. Saka akazotsvagwa imi kuti mubatsire mwana. Ndizvozvo. Akaita zvakanaka nokuti anenge achida kuziva dzinza rake. Ndizvozvo. Iyo mukanya ndo mamirira yakaita nyaya yacho. Yo mamirira yakaita ndo paya taitaura kuti inotaurwa haidi kumhanya. Kana ipo paya patakataura tichiti Mike wazenda kunobvunza mai yako tisipo. Kwaingori kunzvenga asi kwatiri. Taitoti mwana yagona anotanga nyaya ipi iya nekuti idzi hanzvadze paunomutaurira nyaya iyoyo anenge asingade kuinzwa. Obva popota musi kuda kundiona pano chiki but asiteri kuti Mike akatogona nekuti zvitata kuti yakuenda kunopera takufunga kuti akunopedzisa ivo vabva varamwa futi uyo mai Mike voramwa iye wacho then voramwa vese uyo azienda mbakoenda inotakwatsvaga tichadi asi havachadi kuburikira. Saka hanzvadzi diki iyo ikangozviburita ichatiri kutyira ndekuti imwe nguva panozoita hoho kana kuti vanhu vanozokwadzana kana kuti senyaya iyi paichabudikira kudaro ichazopedzira ichada kuzikanwa namambo wazvona. Saka isi tambe tinoda kuvanza kuti sabude asi kwazviri kuenda ndokwazvichadi zvitotiradza kuti hapana panozoripa mwana sabhuku asingaziye mambo asingaziye nekuti chinhu chine chaitika pamusha make. Saka anofanirwa kunge achitoziva kuti mudunhu mangu mune vanhu vakaita makunakuna. Vanhu ivavo vanoitwa sei vanenge vakuda kutoitwa zviya zvekuti vanofanirwa kubvisirwa mombe yecheka ukama vombodimburanwa zvohanzvadzi nehanzvadzi ndokuti zvinhu zvacho zvimire zvakadi zvakanaka. Nekuti zvechikwadi hatichaziva kuti kudonha kwaMike taingotiwo pamwe urwerewo zvino zvavakubatanidza kubva kwaari iye uchienda mumhuri yakewo ipapo ndo pane nyaya kuti zvakuda zvigadziriswe zvori pamwe zvinobva zvaguma sarame zvichiendera pai kumberi. Alright, ndinotenda sekuru. Saka imimi sekuru sekugara kwemenge makaita nemunin'ina wenyu muri tu sevanhurume maimbotaurawo here nawo mukanya vadikawa muchivabvunza kuti nai tiri kuomesera mwana nenyaya yatiri kudi yauri kudini wewe yauri kuziwa mangwana tinozoita sei? Nawe idzodzi tayo tisikazitaure pesi taitodzitaura apo naapo pamwe tadhakwa ndipo tobvunzana kuti ko iwewe uri kufunge nenyaya asi waiti paunotanga kutaura nyaya iyoyo mukomana anobva apopota pamwe anobva akupendera kuti iwe unii nazvo mwana wako here siyana nazvo. Kana ukafuma wakafa kana ende kafa anozongozvionerawo kana achizvinzwa pamwe achazvinzwa kun'anga wachero tikuchiti saka zvinozopera nekudii nekuti iwe siyana nazvo utombonyarara kana kuti maitozopedzera makuda kutorwisana nekuti anenge asingadi nyaya yekuti anenge aiti munozosekesa nevamwe vavakidzani kana munyika kuti yai ndine vakuziva kuti ndine mwana uyu nekuti anenge achikuti zvese ziita senemu zvese zvaangofanana ndo mamirira zvaizotiita iwayo. Kuti zvaita zvakanaka nyaya zvaya kunotendera ichibuda ichaburitswawo nemumwe anenge akadi akachenjerawo sekutofunga kwataita kuti isusu pakati pedu semhuri hatigoni kuitaura kungoiti dyoza sezvazviri hanzvadzi yangu izvi aiwa taiti tichazotsvagirwa kana muzukuru wedu musha mukuru ndiodi anozoitawo nekuti zviri nyore kuti aiburitsa achiti sekuru ndini ndakadai ndiri kukudza regai ndikuburire pachena sekuru Mike akuroka Mike saka baba wenyu ndinhingi mai wenyu munoaziya nekuti mai vake agara akamuudza kuti ndini baba ndini mai mazvona saka topakuchida kuzika kuti zvavari baba vari mai zvakamira sei ndo nyaya hombe yaangatoda kuti anenge akuziviswa nemuzukuru wedu mukuru. Alright. Ndinotenda sekuru tinge tisingatarisiri zvinhu zvakadaro panyaya iyi taifungidzira kuti pamwewo zvinogona kunge zvakaitwa nemutorwa vasiri kudawo kuti
wanga vachiziva. Saka nai mainini chindiudza iwo kuti semaziviro enyu kana nyaya ichinge yakamira yakadai ava wana mukanya wengu wasingadi kutaura asi mukanya wakuru pandakamboita nahurukuru waitaura kuti nyaya ndiri kuiziya asi kuti inini ndiitaura haidini handikwanisi. Saka kana nyaya ichinge yadai so mukomana uyu anoudzwa here kuti ndo mamiriro akaita nyaya inobatwa sei? Aiwa, mukomana anotoudzwa. Mukomana anotoudzwa. Ini ndangoitaura panapa kuti ndo zviripo. Asi mukomana kana akuzoudzwa manje isu tichatsvaga muzukuru wedu mukuru, mwana wanzvadzi yababa wedu aneva ndiye muzukuru wedu. Muzukuru uyu ndiye anichazotaurira nyaya iyi, ndiye achazosvisa kuna maiki. Okay. Nokuti ndiri mai zvokuti ndikwanise kuti ndimutaurire kuti ndo zviripo zvinhu zvinorema. Ehe. Saka muzukuru ndiye anichazopira ozoita se ozosvisa nyaya iyi kuna maiki. Nokuti maiki akatotaura zvinhu zvapo zvekuri pachisisi vangu. Kuti timutaurire baba wake. Saka Yesu achobva atiza. Saka inini nyaya iripo ndekuti maiki sezvo zvinhu zvapo ende ndazviona mandiratidza. Saka ini na iye Diana takangofanana nokuti Diana uyu mwana wababa wangu, mwana wamai yangu. Ropa redu rimwe chete. Saka nyangwe maiki akaya nezvinhu zvake ini ndakazvitambira. Iye nyangwe asipo ikodzero yangu yekutozvitambira zvinhu izvi ndichimuudza nokuti nyaya ndagara ndichitoiziva. Kuti zako aita zvire kuti ndo zvichakwanisa kuti ndiudze maiki. Maiki tichatomuudza asi tichashuma muzukuru wedu mukuru ndiye achazoshuma kuna maiki. Okay. Alright. Saka pamwe pane mubvunzo futi sekuru pandinoda kubvunza ndepekuti alright. Kana nyaya ichinge yakamira yakadai so mukomana anopfuurira mberi nekuripa mai wake here? Panofambiswa sei? Haazopfuurira nekuripa mai nekuti zvinenge zvatopera. Chinozongoitwa izvo zvandataura zviya zvekuti imwe nguva mambani zvake zvaanenge akuchajawo semusha munenge maitwa makuna izvo zvekuti panozobviswa cheka ukama. Saka zvinenge zvikabviswa irirwa cheka ukama zvatopera. Okay. Nekuti tisazivi kuti izvi zvachinenge vachiri kudanana here kana kuti kwete, asi topateta tozvikanhura kuti zvagumira ipapo. Okay. Alright. Mainini mukomana anopfuurira mberi nekuripa here amai wake sezvo waitaura kana nyaya yacho ichinge yabuda yakadai? Maonero enyu? Ivo handivakareva zvinhu zviri pamwoyo pavo. Saka inini ndinovimba kuti zvavakareva izvozvo kuti nyaya yozobuda pachena kuti unofanira kutanga wandiripa nokuti wakandinanga kuti ndirivhure ndokuti iwo ndibudise nyaya. Saka inini zvinhu zvamaiki anofanira kutoripa. Anopa inini mainini vake. Zvinhu izvi ndinozvitambira ende ndichagara nazvo, ndinozviziva kuti dzihasha remangwana vachazozvida. Saka zvinhu zvavo inini anoripa, anopa inini nokuti ndakangofanana nemukoma wangu. Ndogara nazvo ndinichazopa mai vake. Inini chokwadi nokuti ndachitaura. Saka pane umwe mubvunzo wangu, imi makazvitarisa imimi sekuru na mama, munoona kuti toti muzukuru wenyu wamuri kutaura amuudza maiki kuti iwewe hanzvadzi yamai vako ndo baba wako, anozvitambira sei? Zvinhu zvinorema. Zvinhu zvinomuremera mwana uende zvinhu zvinorwadza nekuti sekuru vake ava vanova baba vake ava ndiye munhu ainyanya kuomesa musoro achinyanya kupisa panyaya yamaiki kubvira pekutanga. Iye nyamba aiziva kuti ndiyo baba vani? Ndo baba vamaiki. Zvinhu zvinorema ende zvinhu zvichanesa kutambira mwana uyu. Zvinhu zvichanesa kutambira nokuti baba vangu ndivaida kundiomesera vachiziva kuti ndovakashinda namai vangu vachizvara inini. Ende uye sekuru vangu ndichaziva kuti baba here. Zvinhu zvinonetsa kutambira maiki kuti azvitambire, zvinhu zvinonetsa ende zvinhu zvakarema kuti mwana azvitambire. Panorema makuna kai. Ende uye sekuru hanzvadzi yedu nemhuri kai. Watori nemudzimai futi. Watori nemudzimai, watori wacho watori nemwana, watori nemuzukuru. Andimuri kuzviona. Saka uyu maiki achazoti kudii kuna mbuya vake ava, achazoti mama here. Ende iye mukadzi wanzvadzi yangu uyo achazozvitambira here kuti muzukuru uyu maiki mwana murume wake. Kwengu asingazviziva. Hapana chaanoziva. Inyaya yedu tikangoitawo secret kusvika azorora. Hapana chaanoziva. Murora wedu. Zvinhu zvinorema. Amene kuti pachatonetsa chaipo nokuti zvinhu zvinorema. Maiki
nyaya iri kunyanya kuoma ndeyekuti hanzvadzi yedu kunyanya kupisa maiki. Iye achiziva ndiwo baba wake, mwana achazozvitambira here kuti baba vangu ava nguva yese izvo vaindiomesera. Iye achiziva ndiwo baba vangu ndiwakadana namai angu akazvara inini vachita makuna avo zvavo. Nhasi unondonzi ripa maiki zodai, hanzvadzi yangu yakatira zvembudzi. Iye akati zvembudzi kana. Akaramba ndiye, iye achiziva kuti ndiye akatoita mhosva pana maiki. Handimi kuzviona. Zvinhu zvinorwadza. Hamene kuti pachabuda chipenyu here pana maiki nasekuru wake baba vake. Ya pakaipa. Alright, saka toti nyaya yagarwa pasi muzukuru wenyawo dzamaiki pamutemo maiki anokwanisa here anenge akudainza awa sekuru awa achiti baba here panofambiswa sei ipapo mukanya? Anenge asazovati baba. Avachangora anenge achingovati sekuru. Hanzvadzi yani yamai. Ndokuti zvinge zvichiremera zvisaite kuti iye azonge achiita embarrassed mukufamba. Mazvona. Saka vakangojaira kuti vanhu vanoona vanenge vachingoti muzukuru womumusha umu akuita semwana asiri kuzikanwa baba vake. Saka anoramba achiitana naivo sekuru. Okay. Vanenge vari sekuru nemuzukuru. Zvisine hazvo kuti ivo vanenge vachiziyana kuti tiri baba nemwana. Zvingatiita semadunhu yangoti ndibaba wake ndimai wake nekuti ndivo vakamuchengeta. Okay. Ndisekuru vakachengeta muzukuru wavo asi zviri zvichikwanisa kuti mwana wake. Saka iye hazoitiwo embarrassed maanofambawo kana kuti muchizoona mukurarama vanhu vachizoseparatana mukugara muya kuti baba wavo anenge wagara kwavo mwana achigara kwake. Ndio pazvinotangira ipapo. Saka iye hazizoyo tisingade kuti izvizvo noti zvichamubata. Kana potsi baba wacho kana kuzotiza munhu nharaunda vakunyara. Okay. Alright, tinotenda sekuru nekutsanangura kwakanaka pamwechete namainini nekutiudzawo zvimwe zvinhu zvetinge tisingatarisiri kuti ndo zvakaitikawo kumhuri kwenyu. Saka pandenge ndichida kuzobvunza hangu ndepekuti imimi pawakadanana yaita nhumbu awakabva wazotiza wachienda kuSouth Africa. Ndizvozvo. Pawakaenda kuSouth Africa pawakadzoka wakazokontinya here wachidanana? Ipapa handinazozviona. Hamene kana vaizotemeranawo isu tisiri kuzvionawo zvedu. Asi maonero ataita kudhara kumashure uko hatinamboona zvedu kuti pane zviri kuitika. Okay. Asi mimi iwo mukanya wadika wamuchiwabvunzawo makambowabvunza here kuti nhai mwana wamai wangu mweya rudzi wakakubata kuti urare nehanzvadzi yako yemudumbu? Ini ndakatomubvunza. Akatonditi iwe siyana nazvo uri mwana mudiki siyana nini? Anochenama handimi akatozviona kuti anochenama. Ini ndokutoona kunge ane ushereketwa hwakatoita. Nokuti haisi nyore kuti munhu ungararana nehanzvadzi yako. Maonero andikaita hanzvadzi yangu nezvaikatobata kuti itorarana sisa. Nokuti haisi nyoreka kuti munhu ungararana nehanzvadzi yako mwana wamai wako. Unotori mushonga wakatobata nokuti hazvisi nyorezve. Anongochenama kumubvunza anongochenama siyana neni uri mwana mudiki unondiudza ichiiwewe. Ndotongonyararawo zvangu. Asi mimi ndichinyatsa kutarisa magariro amakaita nawo ndikuona kunge fani kakuwirirana kacho kanogona kunge kakaita kunge kari kure mbishana. Ndizvozvo inini hatitowirirani kunyatsa kuwirirana chaizvo kuti tinyatsa kupindirana. Aiwa tinyatsa kupindirana nyaya yekuti inini handidi kurova imboka ndakaiga mupini. Ndonyaya yavanondivengera kudai so. Inini wandotonana hanzvadzi yangu iyi mukuru uyu. Iye naDiana wake uyu Stephen uyu Steni nehanzvadzi yake Diana uyu vanowirirana vari vaviri. Inini vakatondidai. Hanzvadzi yangu tinowirirana but ndotozviona kuti vanongondiwirirana kuti hapana zvandigaite mwana wamai yangu. Asi kuti nemwoyo wavo chaiwo handina shota kunyanya kundida mukati memwoyo wavo hanzvadzi yangu iyi. Ndozongondida kuti ndini mukuru mumusha ndakamuramwa ndomuramwirana. Nyaya iripo ndekuti ini vanondivengera chokwadi. Nokuti ini handidi zvinhu zvekunzvenga kudai. Nokuti ndakaona chinhu ndobva ndachitaura ipapo. Ndozvavasingade mani saka vachiita zvinhu zvavachita se vachindivanda hwanda vachindinzvenga. Semawiro akaita vachinditiza pekutanga. Ko mukanya maiwasiyira chima inini panyaya patakatanga kufamba nenyaya? Zvatakaita taifunga kuti inyaya pakutanga taifunga kuti inyaya yevanhurume chete. Okay. Asi
taifunga tichiti zvatiri vanhurume tinogona kungoyanana ipapo zvobva zvadi zvotopera. Tine zvimwe zvakafanana nezvatataura izvi kuti zvaitiremera kuzvibudisa pachena. Imwe nyaya futi yaita kuti uyu asare uyu taityira kuti vakasangana vanhu vairi ava, uyu ane nharo uyu ane nharo, vanozorovana. Vanhu vakanzwa paita noise vanhu vakudi voda kuziva chii chavarwira. Ndo paya paine nyaya yaita kuti tinge tiri kumunzvenga, asi taisingamunzvenga hedu taitiwo iye zisu wake uyu mai Mike vaifanirwa kuzopota vachienda vachimuudza, asi kuti nyaya vaitoiziva mupfungwa vai vasinganodi vasingamutauri kusvika tazobvunza zvekuti tongona pachifamba uyu adi kumbouyawo tinzwe pfungwa dzake. Ndopakauya achibva angotaura iyoyo kuti izvi ndozviziya izvi takazvibvira kare, muri kutsika-tsika. Mona inyaya dzekuti vanhu munopedzisira makudi musawirirana. Asi kuti zvimwe asi imimi sekuru semunhu mukuru ndimi makatakura vana wese ava. Maidi kupleya role yamainini dai menye muri makatanga kugadzirisa zvinhu zvese zvisati zvamboenda kure. Zvinhu zvaigadzirisika, asi pandataura paya kuti magadziriro nematauriro kanga aida kuorganizwa kuti tinataura sei, tinozvitangira papi, nekuti maiti mukangoitanga nyaya iyoyi hamuchaonani. Aziya kwake aziya kwake, yahoihoi mazvona. Saka pamunosarawo iwe uri wani uyu ari wani mumwe nemumwe anenge achiplana kuti kuna nhingi ndonoitanga sei, kuna nhingi ndonoitanga sei. Kwatiri yange isina kunyanya kurema zvaya kuti, asi vaitinetsa ndivo vanhu vairava kuti pamunoitanga ubva kuti uyu aenda kwake aenda kwake. Wokuti uchabvunza muridzi wenyaya yacho pasina, hapana chaunobvunza. Zvechitoda ivo varidzi uchivabvunza kuti naimi saka iwe saka taisititisa tavasanga taingoti waukono 1 umbotaurawo nonzwa pfungwa dzake wotaurawo nemwe futi wonzwa pfungwa dzake wodzidzibatanidza kuti zvinobuda here kana kuti hazvibudi. Alright. Saka imimi mumhuri menyu kusiya kweizvizvi makamboitika futi here makuna isusu tichirarama hamuna iwa ndekutanga kusaziva kumashure-shure uko kune vakadzama, asi tiri iwa ndekutanga zvekuti sezvinotaurwa nazvo kuti imwe nguva anenge akabatwa mushongano kuti but ini handinyanye fungira kuti mushonga nyaya ndonga ndekuti vana havadi kunyanya kugara vari vega, havadi kunyanya kusiwa pamba vari vega. Zvinoita kuti vazosvika muzvinhu izvozvo zvakaitika izvi mazvona. Saka kana nhasi moona nevapenyu vatinavo izvozvizvi nekudzidza pane izvi hatichambozoiti zvaitwa kare kazvokuti vana vanonzi vakomana munorara kudivi uku, vasikana murara uku, kana kuri kumisha saizvi mukicheni pane pasina mabhedroom. Takatozviona kuti hazvichaiti, vakangoti kuri vangavangokura vari vadiki kuti vakomana vanogoenda kwavo, vasikana vanoenda kwavo, vavageze pamwe chete sezvataita zvokuti ndiye munogeza mese uko asi takazozvidzidza kuti ndokwazvinozopedzisira zvasvika. Vanenge havachazivi kuti iyanzvadzi, havachazivi kuti uyu mukoma wemunin'ina, mukutamba muya ndo munozopedzisira vakudai. Alright. Aiwa, ndinotenda sekuru. Asi imimi pane mubvunzo wangu ndepekuti pamakamboudzwa sekuru muchiudzwa semhuri kuti matambiro ari kuita wanawa makadi kuzvitsura zvisati zvaenda kumberi. Zvaitika izvi zvaitaurwa rega nditi munhu kuti akuudze chokwadi kuti matambiro ari kuita wanawa hazvitaurwa zvaisingataurwa nemunhu wese. Zvaitotiwo munhu aunenge uchiwirirana naye. Havatauri futi vachiti matambiro vanoti munomboongorora here mafambiro ari kuita avo. Zvino isusu taingoti havana kayanzva ivo unenge usina chauri kudi chauri kuziva ungoti haiwa handi vana vagara pamba pamwe chete oraiti vari kuita havo gadheni nyange vakatandanisana nyange vakaita sei hapana anga ine pfungwa yacho kuti ndokwazviri kudi kwazviri kuenda. Takatozvozviona kuti izvi zvitaurwa nevanhu zvezvi ndopazvazvosvikapo takuchinzwa kunzi musikana yaane chi ane nhumbu.
Okay. Takutsvagiridza kuti zvino nhumbu yacho ora kana iri nhumbu isu sevanhu rume taingoda kana iri nhumbu yacho kana inayo tichaona kakwanotizira achidi tobva taziva ndo kune munhu akamupa pamiri kwezinotingamuti dai tatawana mumwe munhu atiosangana naye parodhi akamira naye taingoti iwe ibva watora nemunhu wani wako zvino hapana saka kuti mudzinge uye waiti unongoziva zvinoita vanhu asikana nepamiri kumoti iwe tine mamuonera tiri kuita anenge ane hasha hamune kundiona pano zvazodai dani ningi munomufevha ningi hamudi saka tongonyarira kuti pamwe ndo zvinotaurawo mitemo iri yekuti muri kuabhusa vana tongomusiyewo zvakadaro asi chiziyaidi kuti asi achadzoka papi pano. Alright, saka ndo pazvakazobva zvaenda roti bva zvazobuda kuti mukanya wadiki ndo wakaita izvi. Alright, aiwa ndinotenda tinodaira kuti masoko manditsanangudzira zvakanaka. So pandange ndakuda kuti ndichiende manje mainini tiende kundopendera chirongwa chedu ndepekuti inini kuna Mike ndomuti chii ndo andonyarara hangu ka tozomirira munomirira isitozogara basi nemuzukuru mozotidedza zvakare Mike wacho nemuzukuru pamwe ndo vamunozodedza kuti vakwanise kutsanangurirana ndikuziva kuti munozozvifambisa sei. Alright, kuti azoudzwe nemuzukuru panenge pachida chii? Panenge pachida vanhu vese varipo here kana kuti muzukuru anongoenda kuna Mike woudza zvinofambiswa sei ipapo apo? Aiwa, muzukuru anotanga anotaura naMike ari ega. Kana imi makuzoda kuti muvepo hazvina kushata. Kuti imimi ndimakatanga nyaya iyi kuti yozosvika pazviri nhasi kuti zvozobuda ndimakaitanga ndimakabatsira Mike. Saka hazvina kushata kuti muzukuru ataure nyaya iyi imi muripo, hazvina kushata. Asi ini ndogona kusavapo zvangu. Sekuru anogona kuvapo nemuzukuru aripo vachisvitsa nyaya kuna Mike, ini ndogona kusavapo. Hazvina kushata. Amen. Alright, asi kuronekwa kuti batsira zvimwe zvacho anyway hazvina mhosva. So right, muri yeZimbabwe nyaya yacho inokunda ngomakurira ndo patasvika nhasi. Saka handizive kuti semaonere enyu munoti chiti peiwo maonere enyu kucomment section ndo patasvika nhasi. Inini handizvo zvandinge ndichifungidzira kuti nyaya iyoyo inozondosvika ikoko, but ndokwayazosvika. So thank you very much, tinokutendai nekuramba muchiona chirongwa chedu. Zvichida pamwe sekuru ndakundopendera zvangu chirongwa, mune here mashoko ekugumisira tisati tabva hedu panapa? Mashoko ekugumisira ndingangotaura ndekuti patichagara pasi nemuzukuru dai akazvitambira akazvinzwisisa Mike wo akazvinzwisisa kuti chete zvisaite mhirizhonga chete tese tikapindwa neumwari izvo zviri tinoimba kuti zvinotifambira mune zvakadi zvakanaka nekuti chatakutoidawo kuitawo ndechekuti tichinyengererawo vanhu vairi ava kana kuedza kuvaona kana kushaya kuvaona asi kuitira kuti mwana asunungurwe awanewo chino cheuwiri chekuti akwanise kuchengetawo mhuri yake. Alright. Aiwa ndinotenda sekuru. Mainini mune mashoko here ekupedzisira tisati tabva panapa? Aiwa, mashoko andinawo ekupedzisira ndekukutendai nekubatsira kwamakaita mwana wamukoma wangu. Kuti zvinhu zvaitondiremerawo kuti zvibude pachena. Zvinhu zvaitondiremerawo kuti nditange nyaya yacho vakomana varipo. Alright. Asi ndotenda nekundibatsira kwamakaita kuti mwana wamukoma wangu ange achiziva chokwadi. Aiwa ndinotenda mama maita basa. So muri yeZimbabwe ndo patasvika nhasi. Kana pachinge paine zvimwe tinongopfuurira mberi tichikuudzai kuti tapapi, asi pari nhasi ndo patasvika. Ndofunga manzwa mashoko ane uremu, mashoko ane udzamu, mashoko makukutu etinge tisingatarisiriwo isusu kuti ndo mafambiro achaita nyaya. But nyaya yacho chienge yakundonetsera ndechekuti mai vacho varamwa, baba sekuru vacho vaya varamwa, zvinhu zvacho tobva zvaita aziva kwake. Saka ini ndinenge ndakutofungidzira kuti zvinhu zvachona zvatongoperawo zvakadaro, but tinotenda Mwari kuti mainini wamirawo nesu wakatiudza mamiriro akaita zvinhu. Kana zvichida kugadziriswa zvinogadziriswa, kana muchinge muine mamwe mazira munoita kuti nyaya iyi kana ichinge yakadai inogadziriswa sei munotitauriro. So thank you very much muri yeZimbabwe, ngatisangane mune chimwe chikamu chinotevera mazvita. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1 atiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So ndiri kutora mukana uno nekuramba ndichikutendai
pane chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake, muri kutitsigira zvemhando yepamusoro. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponsa anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, ndinokutendai. Rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya, ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, tinokudai. Rambai muchititsigira, mazvita.